Promise Mukwananzi aiwa auya nenharo toona kuti vakomana ava vari kuadvocata for change zvemachokwadi. Vaya vakati aiwa Idi Mnangagwa aiwa hazi afana kunge ari pachigaro achiti aiwa mavhotsi aya angafanira ari Nelson Chamisa kana kuti atsvangirai noda kuti tsvangirai na Chamisa vaingori munhu 1. Sandapinda mashoko ataona Promise Mukwananzi noti bva subscribe like wotina on the bell icon. Tipinda pendo pake panyoko pachinzi let me address this issue once and for all. Contrary to your false and mistaken, the votes are for Nero, just as they were for Tsvangirai, who served before Nero, including and especially for all the MPs and councillors who were elected under the Citizen Coalition for Change Zimbabwe. They were elected on the basis of the Nero ticket. In instance where we had double candidates, people made sure they voted for the candidate that had been endorsed by Nelson Chamisa. That is why there were fierce fights to stand under the Citizen Coalition for Change Zimbabwe, led by Chamisa ticket. Ndo mashoko ari panapa pachitogwa panapa na Promise Mukwananzi achidismisa aiwa vana worshiping movie noti ari achiti aiwa vese mavhotsi ariko mavhotsi evanhu ve-Citizen Coalition for Change vakaelektiwa nokuda kwaNelson Chamisa vachiti aiwa kunyange paitwa nemadouble candidates ari e-Citizen Coalition for Change vanhu vaitoda kutonovhotera chaichaiwo vanoziva kuti uyu munhu ari close kuna Nelson Chamisa. Same way anouya panapa achingotaura in other words kuti aiwa vana worshiping movie zvavo vangauya vakafuma mapolitical parties kana mafactions e-CCC, but when it comes to the election vanhu vanozongonovhotera vanhu vari loyal kuna Nelson Chamisa. Pinda comment section medu mududze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Musangano subscribe like chinotina on the bell icon.